Hamcha cha. Eh, on a libre. Agadi gribe di. Eh, asga. Timur kungwari la dala. Asi adala. Dala dala. Eh, aka. Eh, asna na tisa. Babo kwa kafamu. Wa akurunga kuita ubamle. Zoku basire. Munono bosiya zvese izvi zvenyika. Umbono batsira mai vako kuchema. Kuchema zvinoburisa musodzi. Vatoshirika dzimai vako vaya. Iwe semwana wechisikana ane mbiri mumba. Unomirona mama. Mama wangu chimboya kumba kwa chimbodaida. Yes. We know history yako na mai vako haina kumbumira mushi. Amuwirana but break that case. Unona mataime. Eh, hey, nekuti zvinozodzokera iwe nevana vako vasikana twa. Eh, hey, munhu wirirana na mai vako. Kwete uzotuwa zofa mazutanga uzuhonika wana falisasi mchitaura pana mozu manga manga. Ida muna achili mpeni. Kana yoba baba wako wakafabai. Vai kuda vizinga ite. Hava ziru wakakuna matila hii mpeni feki ya tinashuma posa. Vachipinda wachina matila baba wako wae. Uchiwa nyepere. Chishmiro waka nishirika zia wako. Unufunga siku iwe na falisasi. Unufu wadamari unge nganga kudai chigo. Kana ndiko kudanira kwa kuita nechembere kuri kuita kuti uruse mamora usi akarabish mirana mayako iwe